Kulend uko. Kuji viti chedu uko. Yamakadai kuteerera panguva dzino ndiyo channel yenyu inonzi Collian TV apo patinokupai ma updates now nezvinhu zvakasiyana siyana zvinenge zvichiitika. Iko zvinenge zvipandi kutaura nemi kuri nyaya dzakawanda dziri kuitika. So muchandiregerera changotrai kudziti gaga tobatanidza nyaya kuti pamwe zvinhu zvingaita se zvingakwanisa kunge zvichimake sense. Anditi the first group of inmates is set to be released under the presidential amnesty. The amnesty announced under Clements Order number 1 of 2026 is part of government efforts to decongest prisons and provide a second chance for eligible inmates. Officials are overseeing the release process to ensure it is conducted smoothly and in line with legal provisions. Kureva kuti zvoni chiri kudiwa panapa varumbogadzirisa kuona okay saka vari kukwanisa kunge vachidhiserva vari kubuda vacho ndevapi inoza zvine zvitu zviri muline kana unongewo zvako zvakadidi. Saka in short tiri kuti chi unengoonekana munhu woruza kuti ningi akazosiya repa mwana wangu kunoku kana kuti ningi akazosiya zopara mhosva vaya vanenge vakapara vakazopika jeri racho halfway kana kuti vakadarikidza vanga ne good behavior vachizooneka vari imomo vanenge vari reform vanooneka kuti ava va good to go va right kunge vachireleaswa vachidzokera mu community. Ndo vanhu vari kubuditswa iko zvindizvo mamira akaita zvinhu. Saka kuti majeri ari kumbovhurwa space ndo situation iri panapa muri yeZimbabwe, and it's very important kuti tinge tichita se tichizivisana nyaya dzinenge dziripo so that amuzovhunduke pane nyaya idzo dzinenge dzichiitika. Right, nezuro tine nyaya imwe yakaitika. Valove Mo Madhuku vakazvambaradzwa zvakanyanya. Munoziva kuti pese panonzi paitika nyaya dzepolitics, lawyer, majournalist nyaya kuti same WhatsApp group zvese handiti. Saka zvekuti pa same WhatsApp group tonyazo understand kuti kana pakanzi uyaro uyaita say it's easy kuti tinge tichibudisa. I'm sorry for the delay because ndine zvinhu zvakawanda zvandanga ndichiitawo zvandiri kuningirira zvandiri kusangana nazvo zvandinenge ndichimbogadzirisa. But after Madhuku azvambaradzwa arohwa, ZRP iri kubudisa statement. I'm even shocked with their statement. Vari kuti the Zimbabwe Republic Police has noted reports of an alleged attack on Professor Love Mo Madhuku and members of his team. For the record, the police were not involved in the alleged incident. In actual fact, Professor Love Mo Madhuku and his team had previously notified the relevant regulation authority regarding their intended meeting. Upon reviewing the notification, the regulating authority identified certain irregularities and engaged the National Constitutional Assembly convener and advised him that the meeting was not sanctioned. As such, no police personnel were deployed to oversee or monitor the meeting in question. The Zimbabwe Republic Police is keen to know what actually transpired on the alleged attack on Professor Madhuku and his team. Saka kuna kuti iyo pane nyaya yavo ikai statement ravo vabuditsa handiti, but chiri kundinetsa manje panapa ndichekuti bozi ndaraunzwa wamwe wakutaura nyaya dzacho zvakasiyana siyana. Madhuku nyaya dzakangonyora pa social media adzinonge dzarepotwa kuZRP. Saka chikundinetsa ndichekuti okay, so Madhuku has not reported the crime, so why did the police make a statement on social media allegations without a report? That is my question to them. Why? Amuna kuona eurati mimi haana kuripota ana kuti saka muri kuona zvinhu zviri kutaura pa social media mubva mamanya muri kutry kuda kuzvivharidzira chiipa nyaya dzacho. Ndozvini ini zvandiri kuitawo a small problem nazvo. Maybe inozogadzirika iyoyo zvayo, but it's something chekuti tinenge tisiri happy pane zvinhu zvakadaro kuti zvinge zvichita se zvichitora nzvimbo. Handiti handisina kunyanya kupedza nguva because zvakawanda zviri loading, zvakawanda zviri mu pipeline zvotofanira kunge tichizivisana panapa pa channel yenyu, because semunhu anenge asuwa vanhu vake, so ndakusuwa zvakanyanya ndinofanira kukupai nyaya kwete zvekutamba kana kuti zvemajokes. Pane nyaya iri panapa iri kutaurwa naMujiba chaiye Mujiba original. Ndoda kuti muteererese muri yeZimbabwe, ndozviziva kuti muri vanhu vekuti munofarira kunzwa zvinhu zvakarongeka nditi. Saka ndoda kuti muteerere nyaya iri panapa muzondiudzawo kuti Mujiba chaiye ari on point here. Munogona kunge mune zvakawanda zvamunenge muchida kunge muchizoonerawo nekuzoda kuzonzwisisawo. Ndinge ndiripo ende kune vanhu vanenge vachida kuzoitawo the same, vanenge kuna vamwe vanenge vachida kutaurawo zvavanenge vachida kutaura, vada kusenda ari ma audios or something else.
munokwanisa kuita the same panhamba dzendichakuisira, but these days I'm now recommending kune vanhu vanenge vachida kutaura something kuti vange vachisenda turi voice clips, video clips, video clips zvinokwanisa kubatsira, but ngatimonzwa mujibha chaichai kuti ari kuti kudii pane nyaya dziri panapa iyi. Muri vana baba rudzi imi vakomana, muri vabereki rudzi, muri vana baba vakaita sei imi varume imi? Varume zvimwe zvinhu kana ukazvitarisa so ukanyanya kuzvifungisisa unopedzisirawo wakuita BP. Amana, nyika inoyi Zimbabwe ndeyedu. Zimbabwe, vara rinoti Zimbabwe rinoreva nyika yedu varume. Why musina shungu nenyika yenyu imi varume? Varume makaita sei imi vakomana imi? What the problem with you? Makaita sei imi misoro yenyu imi musina basa nenyika yenyu varume? What chii chakubata imi varume? Chii chanyanya kukupindai chaizvo? Chii chaizvo? Vakomana munorega nyika ichiita mamvemve, so vakomana imi makaita sei vakomana imi? Varume musadaro imi vakomana. Truly speaking, musadaro imi varume. Nyaya dzinotaurwa dzabhela maini mugabe idzi vakomana, amunyari makaita sei imi varume imi? What's wrong with you varume imi? Chii chinoita kuti musanyara? Chii chinoita kuti mubve chitunzi? Chii chinoita kuti musakare njere kusvika pamuri apa? What is your problem? What is the problem? Chii chiri kukunetsai imi varume imi? Munorega nyika ichidai so imi? Munorega vana vachidai so? Muri kumbo chii chamuri kusiya kana makazvitarisa varume? Imi varume vari kusecurity mimi makaita sei varume? What is your problem? Kukura here kukudii manyanya kuchiita zvakadii varume? Muri kusiyei? Nai vakomana, muri kusiyei? Chii chamunosiya munyika yenyu? Tiri kusiyira chii vazukuru? Varume imi musadaro imi. Truly speaking, varume imi musadaro imi varume. Musadaro, musadaro. No varume, musadaro vakomana. Musasvika pakadaro mani imi vakomana. Musasvika pakadaro. Izvi ndo zvamuri kuda here izvezvi kuti vese vana vari kuteerwa mashiri, because ndo zvamuri kuita. Muchinzwa vamunangarwa vachiti vanoda kusvika 2030 according to their plans. Imimi mese varume vari muZANU-PF nemi mese makanditeerera, mese imi vana Mutsvangwa, Mheno vanani nemi vana Ziyambi, hapana, hamufi makagara pachigaro ichi, hamufi makawanikwa futi kana mugovernment ichauya after 2030. After these amendments, silly ideas dzese dzamuri kutsigira idzi, nemi mese vana vari mese munomisa zvimatiti mberi muchimiramira muchidaidzira the same song nemurume uyu. This man is very evil, because from the war vanhu vachienda kuhondo, his plans was not with us asi tichiti tinaye. Akagara pachigaro akaenda kumatebheleland uko akandopwanya vanhu, akapwanya vanhu semunhu anovhuna ipwa dzokundotengesa. Akapedza izvozvo zvinezvi unokufuridzirai kuti mubvume 2030 so that unoplana kuzosiyira vana vake nyika ino yese sezvairi, iye kuzviita Mobutu Sese Seko. Asikatarisai muone zvinozobudapo after that kuti chii chinobuda. Muri kumbozviona kuti chii chinobuda?
hamusi kuzviona imi kuti hamusi kuona kuti chii chinobuda zvezvi zvana Bellarmine Mugabe ndio zvinosara zvichiitwa nyika, vanhu vachitora maadvantages okuti ivo vane mari, vachitora maadvantages okutora shina iri kuitwa nevana vaMugabe vakomana. Imi vakomana musadaro imi, aiwa guys, musadaro imi mani, fuck off man, hakuna kudaro mani imi varume imi. What is your problem imimi varume imi manyongonya? Unoona kuti the word ZANU-PF is a group of shit. Chinhu chinonzi ZANU-PF. Kona kudaro man, haikona kudaro varume, aiwa musadaro man. Munowanikwa kuSouth Africa dzinongova mhosva dzega dzega, kubva kuna mai kusvika kuvana kusvika kupi. Munowanikwa kuKenya, vana chivhayo vanongowanikwa vaine madiplomatic passport ikoko. Uku muZimbabweni, uku ndo kuKenya, uku ndo kuTanzania, uku hamunyari makaita sei vakomana? Hamugoni kurarama upenyu hunongova feya, makaita sei? Chii chatakakutadzirai, chatinokuresherai chii kuti musvike pakudai zita renyika inei kusvika raita mamvemve kudai, kudai zita renyika inei kusvika rangova zita rinotaurwa zvireva zita remacriminals? Chii chatinokuresherai? Tiri kungokuregai muchingorya pamadiro, muri kutora ufumi hwedu muchingopa maChina uko. Varume imimi, fuck off man. Varume tinokuremekedzai, mukanzwa takutaura mashoko akadai varume ka munoona sokuti tinokudhererai, but be jacked up man. Hakuna kupa mutemo yakasviba kudaro mani, mutemo yekuti munhu wani anoita zvaanoda nenyika yese kusvika pakuita sekuti tichafongoreswa nomumwe murume isisu. Isi tifongoresu tichifongoreswa nomumwe murume, imi muchimudzivirira. Why? Come on man. Come on man. Varume imimi, varume mazosvika pakutibata bata manje, mamwe mapatsi asingabatwi, kutibatisa mazamu isu, tibatwe mazamu kuitwa varamu nomunhu nje. That's bullshit man. Hamuna moyo comrade imimi, munotirwadza stereki, munotirwadza imimi. Hamuna moyo comrade. You don't deserve to be called comrades dzeZimbabwe, macomrades omunyika medu atinoziva isu. Tichiinda kuhondo kunobatana nemabatanirane atakaita iko zvino matiparadza kuita rumwe munomwe uri kwake, uri kuEurope, uri kuCanada, uri kupi, tanguva maparara, takapararira takazara pasi rino rese. Hamunyari makaita sei? Hamunyari makaita sei? Hamunyari muri chimi, munombova chimi musinganyari nyika yenyimi? Vanofana kunyara vabereki vavo man. Nyika inei ndiye vabereki venyu. What you are doing is as good as stripping your mother vofamba vakashama, stripping your father vachifamba vakashama. Vadzimi venyu vanoti chii kana muchiita svina yakadai so? What do you think kuti vadzimi venyu vanokuonai vachiti chii? Ndo varidzi venyika inei. So the way yamuri kukurura nayo Zimbabwe nguo dzayo zvakangofanana nokuti mai vakavata vakati ino ndavata, imi munosvika muchifukura machira ewo pasi rese richiona marara akadarewo. Imi wakomana imi, no wonder why musingatye ropa revanhu man. As if munorya vanhu. Saka tosvikepi man? Ndo vana vanenge vasara ivava, ivava ndo vana vanenge vasara, vana Bellarmine ivava.
Ndo zvinenge zvichingoita futi vana vaiyeyu uyu murume mukuru asinganyari unongoswera akamonera nezino kunopisa. He doesn't know the meaning yescava kuti scava inombopfekwa kana zvaita sei. Ndo zvakangoita njere dzake hadzizivi kuti unofana kuita chinhu papi, panoitwa zvinhu, pane nguva yekuita zvinhu. Hazivi kuti nguva izvi unofana kuzviita papi, unongouya kungoti ndakutochinja mutemo. Iwe muroyi kubve wabuda muno ziyambi kubuda chaiko kubuda, ende wabuda tichakutevera ikoko. Mateverera muri kuita vamwe ndimuri pamaexamples kuti watiza wapoteretsaizwa kuti wapotera watya. Imi muri kuti nevapotera munotera muchingogogodza misoro muchiuraya. Muchatiza imimi inhema dzenyu. Tinokutevera ikoko kwamunenge muri koko, tichikuonai kuti unoziyamba uri papi. Unofonyorora munyika inei, imi kuita nyika inei mbodza kudai, kubika mbodza dzakadai so. Tambisa mari dzedu muchidzidzisa vana venyu mahara vachidzidza svina ega kono mugabe uri kuita chii vana vake vachiita zvakadai zvinonyadzisa kudai, kunyadzisa nyika, kunyadzisa so. Kuti mai hapana zvavanotsvagwa vari under arrest kuSouth Africa. Mwana mukomana wakabatwa nemadrugs, une mana mune nhamo dzake dzaanotiza futi kuSouth Africa. Uyu wakabatwa kupe the whole family. Ndo vanenge apa ndo vakabata mari yese nyika yese. So what the bull, what the shit, what the fuck. Iwe uri kuuyawo futi nevana vako uri kuda kuti vazoita izvozvo. Tiri vakadzi venyu isu. Isu vakomana vemaZimbabweans mese tinotongwa nevanhu vasina mapolicies muupenyu hwavo, vanhu vasina kana nechiti chekuti chanoramba. Isu we know all along varume ava maitire avo varume ava vanogona kana kurarwa nomwe murume because havana direction. Vese varume vari kutonga vanongomanya zisa nebasa vana mutsvangu avo vanongoti paonekwa mari ipapo unongoita zviripo ipapo nenguva iyoyo. Munhu womurume unofana kuramba zvimwe. Imi vakomana vari musecurity rambai zvimwe. Vanhu hapachina vanokwanisa kuramba. Tarisai muone maministers kana dei vese vakati no to 2030, vese kumira sevarume nevakadzi, but because vakangofanana nevanhu vokuti at any time unogona kungotengesa mwiri wake, kurarwa nokumashure, iye ari murume. Why musingagoni kuti no kuzvinhu zvinoitwa zvinoda panoitwa no? You don't know paunoita zvinhu, hamuzivi kuti panoiswa no ndepapi, panoiswa yes ndepapi, munongogashira zvese. Nokuti wabvepi, wakabva kudenga here yeye murume? Did he come from the heaven? What is so special with him? Chii chiri pari chinoita kuti mese mungotendera chero chanzi chinoda kuitwa munongochitendera, ngoshadabuka pese pese, kushadabuka semahure ari patouchline. Hamuna yes, hamuna pamunoziva, hamuzivi kuti yes munoisa papi, hamuzivi kuti no munoisa papi. Nokuti munenge muchingoda chite kupiwa izvo zvimari izvozvo. So you are bitches. Munozviona sokuti ndiri kutaura zvinhu zvakapusa izvo zvokunyepa izvozvo. Muri kutonditsvaka, muri kutondijogorera maziso muchifungidzwa ndiri kunyepa. Where in the world kwamakamboona imi vanhu vasina mapolicies, vanhu vasingazivi panofanira kubvuma nepanofanira kuramba, vanhu vanongotenda chero chauya chero. Hakuna vanhu vakadaro, ende hakuna nyika yakadaro. Hakuna vanhu vasingagoni kuziva kuti achitenderwi. Utongouya munhu akunda kuchinja mutemo, ari kugadzirira vana vake. Mese imi hapana unopagara apa.
uyu murume arida kuchinja zvese, nemimi vakuru vemadzimambo, imi munobvumira nyaya yakadai iyoyi kunzi munzi muri mapoliticians. Kutanga rini? Zvichiitirwei? Muri svina. Takakuudzai kare kuti teerai muchitiuraya, uyai mutiurayai. Ndakakuudzai kuti ndiri kuno kuSouth Africa, kuno kuEast London kunoku ndogara kunonzi kwa3. Kana muchida neadresi ndokupaini. Kuno kwa3 kuno, kana vachitaura vari kuno havagoni maxhosa, havazivi kuti 3 inonzi 3, vanoti 3 kwa3 ndokwandogara ini. Uyai mutiurayai, urayai, muri mbwa dzevanhu, varoi, masatanisti vanongorarama neropa revanhu. Tora nyika yedu iyi, tora nyika yedu kuita manvemve, nyika yakanaka kudai. Chiitai development iko zvino, kune oil irikoko kumuzarabani uko. You can't. Munokuda izvo zviri easy zvokungotora zvinhu muchingopa maChina, muchingotora zvinhu muchingopa maChina, raw material ichingoenda zvinhu zvakadaro. How many minerals are there muplatinum yamunorega ichiinda? How many minerals are there muzinki, whatever? Zvese zvamuri kurega zvichiinda, vana lithium muri kungorega zvichiinda. Muri chii? What is your problem imimi? Amunobhoa imimi. Munotsamwisa zvimwe zvinhu zvokuti unoona kuti vakuru kana vachitaura nyaya yekuti kudo guru peta muso kuti vakuru vakutye, vadiki vakutye. Vanhu vakauya netsumo iyoyo vakanga vazvitarisisa. We end up takuleka respect. Tarwadziwa stereki murume anga achinareta nyaya yake muSouth African, achitaura nyaya yake yandakateerera apa, achitaura kuti so it's as good as Mugabe was not even a dictator to only, he was even a bad father, because tarisawo nezvikuita mhuri yake. Tukisa nezvitunha zvakafa vakafa kare. Kukonewa kutonga hamugoni, kana kutonga kwamuri kuti 2030 hapana kugona kutonga. Munongofunga hora chete pese pamunenge muri. This is the reason why pakangopera maelections, kuti maelections apera, magara mukati, basa kufunga kabineti yenyu, kuronga kabineti yenyu ine zvigananda chete throughout. Uri munhu ruzivi asingamborongiwo zvakanaka zvokuti vanhu vanozviyemura. Hapana patakamboona chawakaronga chakanaka. Hapana chakanaka chawakamboronga munangarwa. Hapana. Nema dzako hapana, hapana chawakamboronga. Nguva yehondo waiuraya vanhu vachingofa, iwe uriwo wanga uri muspai waSmith. Ndisunungurei varume ndigoenda ndogonosvika uko ndichikufonerai ndichikuudzai kuti zvaapapi. Iko zvino vakawanda sei. Vanhu vaifa muzita renyu baba. Mune zvituna zvakawanda zvisingaverengeki. Zvituna zvamunazvo hazviverengeki. Zvituna zvamunazvo zvinotyisa kutarisa, kuti zvinzi zvituna zvakabva mumaoko omunhu 1 izvezvi. Patarisai muone end result. Utaura kuti Mugabe unodzikisirwa. Nhasi Mugabe kuitwa chinhu chisina nebasa rese so. Varume mindai kumisha yenyu mani tseki. Garai kudzimba dzenyu uko, musiye nyika ichitongwa nevanhu vanoida. Makarya zvakakwana mani. Garai kudzimba dzenyu. Hatina kuti tiri kuda kutora vakadzi venyu nevana, tiri kuda nyika yedu. This is one thing chamunofana kungoziva. Mese kana nemi vari kusecurity. Unongoshonyoroka zina nebasa, zvimahembe zvimaheti zvakutotinyanzisa kuona makapfeka, because you know nothing. Hamuzivi chamunoda. You can't even say no when it needs no. You are always yes, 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 yes. Seuriraona murungu ari kubvisa mari yakawanda. Isu tifongorese namunangarwa. Imi muchatipedza. Tiri kutokutaurira iso.
one thing you don't know ndechekuti vana Munangarwa vakapikira kuuraya vakajoina satanism kudhara vanotomboenda mumagungwa mutaura nasatani baba wavo iko ndowagarisa asina kumboteura ropa rakawanda stereki rakafa ropera kudeuka ropa kuMozambique ko rikapera kudeuka maoko ake akadzoka iko akauya kumatebhererendi uko akandoparadza vanhu ropa rakawanda rikadeuka achigara pachigaro wakaenda wakadeurisa ropa futi muHarare umo 2018 vanhu vakapfurwa vakafa iko zvino wagarisa zvese zvaari kuita zvinoda monyorora iye musoro iko zvinotanzwa kuno umwe general wafa uko muchingogashira mota nechihuro ichocho chisina nebasa rese varume vakuru vanhu vanohosta security army inongodzi yesi maimidzitora mota idze mamuna kuudzwa navageza imi kuti kune chemical inoiswa pamahendles emota chaipo chaipo pamunogara ipo maiziziva kuti pamunogara ipapo manje munhu muri kungodonha mese muchingodonha kusvika ichizondokwana 2030 mune mapera mese but 18 musiriwo vana something mimi get away man no boa stereki mimi vanhu vasingafungi makaryiswa here